Makadini vanzo dzivangu. Eh, ndikataura nemi. Eh, munonzi vani? Munonzi Kogeti. Eh, inini ndiri ve Ruva Bravo Foundation. Saka tanga tichikumbira kuti timbokurukurawo. Munobva kupi? Kwadandara. Munobva kwadandara. Ko ndinoona makare mara makumbo enyu chii chakaiti? Makasharo makadaro. Munogara nani? Na mama. Na mama. Saka apa mauya kuno uku mauya nani? Mauya ni motika tumugona vamwe kuno. Vamwe vanenge muchiona vanhu vakaita sei. Ana mai nini? Saka mavaona here ana mai nini vacho? Saka kufamba kumune muchingofamba muri mega. Saka munorarama sei kana muri kumba munobatsirwa nei? Munonhonga ndove? Ndove inenge ichiita nezvei? Kutengesera vanhu ndove? Vanenge muchiita mari? Dora tsaga? Ah, saka maani nguva yakadii muchiita zvinhu izvozvo? Wo, saka makamboroora here kana kuva nemhuri? Hamuna? Hamuna. Saka ndo zvinokubatsira ikoko kudya kana kupfeka munozviwana sei? Mai venyu vanoshanda? Vanoshanda here mai venyu? Aiwa. Vanoita nezvei? Vanorima mugadheni. Ndo zvavanoita. Vane mai venyu baba venyu vapenyu? Vapenyu. Vanoita nezvei? Vanoita sei? Oh, hamutozivi. Vanogara kwakasiyana nababa? Oh. Ah, oraiti. Saka inini ndangachida kuti ndikubatsireiwo, ndikupei rubatsiro. Saka vanzvadzi, mungade kubatsirwa nei pakurarama kwenyu? Yembe nemagumbeze. Nechii zvakare? Oh. Ko mazise enyu anenge ari kuchuruka musodzi anorwadza? Anorwadza. Saka makamborapwa here maziso iwayo? Handisati. Hamusati. Munoshaya anokurapisa here? Oh, kiriniki unotonzi wakabata dhora? Munenge muchitoshaya kuti moita zvokuita sei? Oh. Ah, oraiti vanzvadzi. Saka nhasi mambodya here? Hamusati madya. Muri kungotenderera muno mutownship muri mega? Ah, oraiti. Ndai ndigokutsvagirai chekudya.